ya ndadzoka manje neupdate iyaya muri Zimbabwe pamazuva mashoma atadarika pane nyaya yakatenderera tikauya tikaitaura nezvayo panapa tichitaura kuti Sengezi Shabangu ari kunzi adzingana Watchmen Ncube nerimwe team because of zvinhu zvakaitika vari kunzi ivo nguva yavo yekuti vange vachigara mutimu rese iroro yaexpire nguva yavo yaexpire kubva zvavakaita nezvavo zvekubva zvecongress yavo yekumashure kuMDC something saka pari kunzi mamembers iwayo according to that congress iyo yari kudhila nayo vari kunzi vaita sei vaexpire vanhu ivavo kunge vari pabasa saka pakazonodzinga kunzi uyu akadzinga Watchmen Ncube ndomunyaya yakatanga kunetsa pakunzi ivo anokupa simba rekuita izvozvo ndiani iye but no I'm the party steering ndiye party steering but nyaya hombe iri panapa iko zvinhu zvimuri yeZimbabwe ndafambira nyaya ndaiona iye ari kubuda arikutorambirana nazvo kuti inini handina kumbomudzinga Watchmen Ncube hakusi kudzinga as such but tiri kungoita zvinhu zvinofanira kunge zvichiitwa mupati aritaura kuti iye kandiye sa-controller iye the steering ari kungotaura kuti aiwa hakusisina munhu achafanira kunge achitaura zveposition idzodzo dzese inini party steering ndichazokuudzai ndichazouya nemapositions ndichikugadzika pamapositions enyu ndo nyaya yacho kwayave iko zvinezvi because vanhu vangaura unazonzwisisa kuti iwo siiwo chingoti ukangozvifungira utonzi wadzinga vanhu ndo nyaya yanga iri kunetsa so nyaya panapa pari kunzi iye according nemapinduro ari kuzviita panapa tiri kuona iri kubuda mumapepa nawo iri kunzi it is misleading to suggest that anyone has been fired. The legal opinion expressly deals with interpretation of the party constitution. Some office bearers' offices have expired by operation of law party constitution, and there is need for the party to operate within the confines of law and constitution. Anyone with a different opinion interpretation is welcome to place it on record, and it shall be interrogated. The interim Secretary General shall institute the working steering committee, which shall ensure that the party is re-established at grassroots level upwards, leading to a Congress. Ndo mashoko ari kunzi akabva nekuna Sengezi Shabangu achitaura nyaya iyo inini ndichazomboisa vangu achalikina tozoona tazoenda kucongress but ndaita sei ndaisa vangu inini vanombofanira kuita sei kumbocontroller because for now zvaita sei zvaexpire positions zvese zvamunenge makaita sei makapanana kumashuro ndo nyaya iri panapa but last time inini ndakaona ivo vachitaura pachavo pakaiswa Watchmen Ncube pacho vaitaura kuti vari kupanana 90 days dzekuita sei dzekunge vachicontroller party 90 days dzako obva wachimhanya womirirawo dzimwe 90 days vachishena vachidaro but it seems like zvese izvozvo zviri kuratidza kunge hazvisi kushanda kana kuti it's part of that game because 90 days dzacho tikada kudzicalculata tiri kuona kuti dzakatokwana according tikada kutarisa punzi pakaiswa Watchmen Ncube saka pamwe I think ndo mashandiro ari kuita but the problem now yagona kunge yakune vanhu vacho vari kushanda navo vari kufunga kuti ivo vatopa mapositions iwayo for good because ndakazvitarisa vanotanga ivo pachavo futi vasinganzwisisane nemunhu wavo wavanenge vachishanda naye nawo akuvaremera vamwe vatoti toda uno kuchallenge toda uno kuita sei that's Shabangu for them kuti ayo court endai court endai muno challenge because iye ndoko ari kutotaura ndoko anenge akatosimba achitobva naiko ndokune kutone backbone kwake saka anongoya ngotaura kuti ndo zvatatotaura izvozvo because the funny thing kungonzwa kwatakaita kunzi president wavo we-Citizen Coalition for Change ndi Watchmen Ncube takazvinzwa through iye Shabangu wacho achizvitaura meaning kura kuti ndiye akavaisa ndiye akavapa mapositions iwayo saka but ivo vanenge funga kuti pamwe zvavo zvatoita vakutoita sei vakutoshanda vari pamapositions iwayo ndo vavari dzimwe mapositions boom iye ndo paari kubudikira achichinja magoalpost zvinhu zvatochinja ndo situation iri kuitika mubato ravo iko zvinezvi hapana kugadzikana hapasi kudyiwa rinopisa ava vamwe vacho vanotanga vasingagonewo kunyatsoshandira mapolitical careers avo
cause muchigame chichipolitics ichi kwavanombonzi nhasi ndiwomboita president mangwana chimbobva wombodaidai ushafelwa hazvinyatsogara, so haunyatsoggaina support kana kuti love kubva kuvanhu. Vanhu havanyatsokuvimba kukujaira, hauite munhu wokuziva as such. We all know kuti vanhu ava mari yakabuda, saka pamwe zvichida inogona kunge futi nyaya iyoyo kuti panogona kunzi mari toda kumboisa pasaidi tichizombogadzisana mazuva akakwana manje, iwewe chimbobva ipapo. Inyaya dzinokwanisa kunge dzichiitika because manje tinogona kunzwa pane mumwe president atoiswa ende hazvishamise kunge zvichiitika kubato ravo recitizen coalition for change. Ndo masituations ari panapa. Vanhu ndiri kuzoona maZimbabweans akawanda, some they are complaining, some they are supporting Chabangu because vanhu vachinja manje vakutosapota Chabangu vati aiwa ngaanyatsovadzinga steering kuti vanyatsofila kuti game register out iri hariko iri munenge muchida kuita. Ndo nyaya dziri kutaurika panapa kuti aiwa ngaachinyatsovafila, vamwe vacho ngaanyatsoitwa kuti Chabangu ari kuziva zvaari kuita. Ndo nyaya iri kutaurwa nevazhinji. Hanzi vamwe vese ava manje vanofanira kunyatsomufila muchiro zvizhinji zvingotaurika nevanhu tiri kuona mumastreets munomu. Ndikusangana nekutanga panapa kuti this guy is just trying to stay relevant, same as Chamisa, George Charamba, Nick Mangwana, Hopuwe Uchingono, etc, always regurgitating the same old shit. Ndo zvinhu zvekutaurwa nemumwe pamwe vari kuti Chabangu is a natural bulletproof, armed commanders are dying mysterious, but him and Chivayo survive. Urikuona nyaya iri panapa. Saka pa Zimbabweans survive kana chikumbomuwana. And what I believe, they can't do anything to him, especially vakasara and very weak vanhu vakatosara navo iko zvine zvavari kurana navo. I don't think they can do anything to Chabangu because vanhu ndiye boss wavo. It's now clear kuti iye ndiye boss wavo, vakatogara tovaonesa kuti inini am the party steering, saka kureva kuti iye ndiye ari kutovaonesa zvekuita. Saka hazvikuti vane zvimwe zvavangada kumuita, I don't think kuti zvinoshanda. This man thinks he is good by punishing the opposition people. Kana Chabangu ari intelligence ngabvise ZANU-PF chete okay, this comment doesn't make sense at all. Chabangu kana ari nigeri, it's clear komana zvinhu zviricho zviri pa imwe munofundzira kuti moti Chabangu unobvisa ZANU, doesn't make sense. Just that vanhu vanokomenda zvavo vasinganyatsonzwisisa kana kuti vasinganyatsoona kuti chii chinyatsoitika pazvinhu zvematongerwo enyika, but kuti Chabangu anzi ari kuda unobvisa ZANU-PF, it doesn't make sense. Because inini what I believe ndo kwanonge kune mabhosi ake, ndo kuvanhu vacho vanenge vakatomubheka. That's what I believe. Iye ndo mabhosi ake, saka hanganzi munhu anobvisa mabhosi ake, it doesn't make sense. Hazvina musoro, but ndo zvinhu zvekutaurwa panapa nevamwe. Ndiri kuona umwe ari kuti Chabangu chibaba komana tingasvotwa zvedu kuti mutengesi, but munhu wese anoshandira iye nemhuri yake first. Zvekumirira vanhu isecondary izvi. His pockets are now fat. Mumwe wari kutaurawo zvinhu achishandisa matumba asi kufungawo ndi brain ataura kuti iye chibaba, it doesn't make sense. Ko iye team yake ndo isingaperere. Zvinotaurwa zvipere. Zimbabwe needs a man like Chabangu with big balls to still famba. Chabangu famba. This guy is brave to say the least, stealing a political party during broad daylight. Like zvandabotaura kuti vanhu vazhinji vakutosapota Chabangu wacho. Ndo nyaya dzakutoitika panapa ndiri kuona. Through what he did not notable others, these are the type of people we need as Zimbos. Herbert Chitepo School of Ideology is truly a classic institution. Chamisa akarowa the old Trojan horse punch. Akuona nyaya dzikutaurwa dzacho. This I don't know, tingavati vamwe vanhu vacho ZANU-PF vari kucelebrate kana kuti imwe musoro bhangu inenge ichiwanda iri mu opposition. I don't know kuti ndingati chii about this zvinhu zvekutaurwa nevanhu panapa. I like this man's intelligence. Kapa chekusimba wena uri kuona nyaya dzacho dziripo. Vamwe vautochiva kutoti vari kutoda intelligence dzikwa Chabangu. Zvizhinji zvekutaurwa panapa.
about this whole issue yese muri Zimbabwe yamuri kuona yamuri kunzwa iye kwana Chabangu yekunzi ana Washington Mube kuva president asi story president now ndozvo zvakutoreva vakutomirira kuti vachitoisa mumwe saka vamwe vanenge vada kuchallenge kuti iwo ndiani akakupa simba iroro. At the end of the day he is controlling the CCC and no doubt ndonyaya iripo he is controlling panga pamboita mafactions ekuti kwaifamba imwe yana Timber ye but Timber now ambori mukati for zvinhu zvakawanda kutodza kana kuzvinzwisisa cause Timber ndo vanhu vatonyatsoita zvekudonzerana naye nezvizvo cause vanga vasangana kuti ese maseneta manje vese vanenge vari mukana ivi kuparliament kwacho zvanga zvakuita kakunodonzerana zvanga zvakuita kakunombeka sense now iko zvine zvichabangu angori one man one band ari ngorova achiataka achienda akadaro. The funny thing now is ana Washington Mube vacho nana Wende nevamwe vese vari kuparliament vari kushanda vari under Chabangu. Munhu ari kunzi akasvika kanorwa chekuseri because takaona tese Washington Mube achitaura akataura kuti some people zonzi Chabangu hatimuziye aiwa tanga tinaye chichi because angapuwa chigaro tatinaye mumwe wedu watu nawo zvatopanduka mumwe wavo ndiye akavabvisa futi pamabasa vakutodzokera kutonoita urova hwacho ihwo because vanenge vakudzokera kumabasa avo vanenge vasingagutsikane nemari dzavo. Ndo nyaya inenge yakuitika muri Zimbabwe. Ndakondidarike nepanapa tichizivisana update yenyaya dzacho dziri kuitika kwadzava iko zvinezvi so that imi musazogare makarasikirwa kana kuti musingazivi kuti chii chiri kunyatsoitika. Ndo paane nyaya yacho iko zvinezvi pakuti iye akutaura kuti ndanda kudzinga munhu asi tiri kutoshanda nemutemo pano. Ndo nyaya hombe iri panapa. Amen. Kuti munoiona sei nyaya iyi panapa panonzi paCoolient. Unongolike this video chindodzo kuti uri kuiona sei nyaya iyi payawe.